fanzi muringoda naimi muka yapo kani muka yapo kani nekone kusangana wakashika makarauda romoti kudiko muka yapo imi muka yapo kani ndishikawo makani vama vanoshika makarauda ipapo mukai kani mukai uko mukai kani vanasanga vanoshika makarauda ipapo zvinoti vanoti kudiko muka yapo kani Ma mkasi wa Mufundisi. Sandibate mani. Maadizwe. Tiri poshedi makadi. Kukanakere naye. Mufundisi kuchigona kashiko. Vanhu vaya vatandibvisa pamberi paMwari. Munhu ane madays asikarare mumba. Ndatuyo kuti muzonigadzisa wewe muna Mufundisi. Kumufundisa charume. Kuzokorera kwa. Kesho kunazogona. Kesho. Mufundisi Wenyu. Mufundisi. Yes. Wanda saune vayeni. Mufundisi. Sir. Mufundisi odechechiye. Jomos. Mufundisi Wenyu. Kochi. Mfeso wangu. Mfeso ni pachi. Yo, Jomos ndando nere zuro. Mfeso wangu. Mami nefuti. Nere. Mresanga nere. Vanaro. Wona chi inini hapana vananzi yanzi kugasane ndare yungu. Ngoba tozi Mfeso wangu. Ndofundiswa ndo namefundisi vanhu. Mabasa anenda amfana angu. Izvo ndatonya kwaMerika. Ana kana ndudza. Mfundisi kupi? Mfundisi Wenyu. Chidhakwa ichi. Hai mokwana Wenyu. chingosi ya wangole